mukadzi ane 2 years ari kuchayiswa Mapoto. Kwakangoenda tsvakirai kuno chete. Nyaya iri apa murume angomuka akatoti mwedzi kupera kwawo ndiri kuda kuti tiende kumusha. Muno mamusi kundiitira hapana chiri kufamba. Ndikati okay, ko tadii tazoenda January. Akutoti kana usingadi enda kumba kwenyu. Pane nyaya ndepekuti ini semukadzi wake handitofana kuplana here, not kutonzi tiri kuenda kumusha apa hatina kana chinhu chatinacho kuZimbabwe kwacho. Even hembe ndedzekutamburira. Apa kumba kwedu kune kuchida kusvikawo munhu wakabata something. Ini imba yangu ndoida, murume uyu kushaya hake but ane rudo. Pakuzonditi enda kumba kwenyu apa plus ane problem yekusada kukura chaiko. Anondida here munhu uyu anotaura zvakadaro. Even ndikaisa brother yangu pastatus anobvunza. Ndikamuudza anototi brother yako haina basa. Ye unoda zvinhu kuda kunzi unoziva here. Ndomuti aiwa ibrother yangu iyi, wai uri kuda kundipesanisa nehama dzangu. Anoti enda kuhama dzako dzacho. Nezuro ndakaswereswa nenzara ndichinzi enda unotengerwa nehama dzako. Apa anenge asina kana kudhakwa. Kuma 5 ndopa akazotanga kuti handei tinotenga hupfu. Tadzoka akatanga kutsvaira mumba nekubika. Kurongedza hembe because tanetsana masikati nenyaya yebrother. Nhasi akunditi sorry baby, ndobva andipa mari yanga atora nezuro. Ine hangu murume ndoda but zvimwe zvinoitika zvinondirwadza. Please ndibatsirewo hama dzangu kuti ndoita sei, anondida here munhu uyu kana kuti ndezvekungotungana kwembudzi.